Hapo zize. Mwira semda. Zize kusema mix. Ama mix ball. Alright. Mletwani. Yeah, zitare kuberekwa naro ndiKelvin Chadzikira. Okay. Rekuimbisa rangu ndonzi Commander. Munoimba? Yeah man. Munoimba music edas. Zim dancehall, conscious, reggae. Ndingori artist reflex, but ndonyanya specialize in dancehall. Okay. Yeah man. Saka makataura zvekuimba izvi. I started music when I was in Chinoi. I think it was in 2014. Ndakatangopinda studio, but music ndangoitangira ndi mwana mudiki chenda kuchechi ndokandikaitangira saka ndandatozoenda kumagoma, but ndakatangopinda studio 2014. Alright. Yeah. Saka 2014 kusvika 2020 mangorwa mangoma. 2020 mangoma ndine plenty skirirechi. Yeah man, kusvika 2020 unowana asi. Alright. Yeah man. Saka 2014 kusvika 2020 makarwa mangoma akawanda sei? Mangoma ibig. Alright. Yeah, I think there were about 430 tracks so far since I started. 430 tracks. Yeah, 430 tracks. Okay, Commander, ziri muZim Dance. Commander ziri muZim Dance. But in a different flavors, because you might to talk about gospel dance, you might actually conscious, you might reggae, you might dance. But I always preach the gospel of love, togetherness. Why is it? Alright. Nasema ghetto youth. Okay. Yeah. Saka alright. For 2014 kusika 2020 mashana ma studios hapo. Ndashanda ma studios akawandisa. Zvekuti kumataura izvozvika. Topedza zuva rese. Ma producers achakawandisa. Varika muchida mbonzi wangu ndikashanda nawo. Unokutaura wakashanda nawo. Ndakashanda na Oskid. Alright. Leah Voice, Chill Spot Records, ndashanda na G's Bad Company, Simplex, Solid Records, Simple, ndashanda na Ray, ndashanda na Massive Villa, akagadzira song yangu inonzi Saka in 2017. Yeah. Iye yakatrenda ndo first hit song yangu inonzi Saka. Yatobuda newspaper, inotoplayiwa even kana paZTV. Simplex ndiyakandigadzirira Iwewe Neni, interplayiwa even paZTV. No, two of my songs zangu akatrend. Then I have rimwe ndakapfupi ronzi Mpedza Nhama randinoita futi naSimplex. Alright. It's another big thing. So I've worked with many producers, dubs, whole heap of producers. Alright, so for 2014 to 2020 kune masongs akawanda. Yeah, masongs akawandisa. Saka pamasongs ese amuna wakawanda akamborira ndapi zokutorira maghetto ndokupengesa maghetto youth. Yeah, like one randataura rinonzi Saka iroro. Yeah. But trust me man, it's a big tune. Nganga chimbori freestyle itimbori nzwa kuti rakamira. Ziganzi hanzi imighetto rakadhakwa Saka vanoswera vachitamba makasa mainhingi zvanzi vane huchapa ndikati nhasi ndazviramba hanzi mbare haina kwana Saka hanzi vanorohwa nemangemba Saka hanzi vamwe vanorohwa nechamba batai mabhurugwa vari kudonha mabhurugwa zigi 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 Saka zigi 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 zigi. Yeah man, that's the trick man. Nakadire? Hatichiri kutorira. Oh, ndira rini? Zvatinoimba isusu hazviperi. Okay. Iri ndira rini? Iri ndira 2017. Alright, rakaproduced na Simplex. Rakagadzirwa naMasi Villa. Simplex ndine track nayo inonzi Mpedza Nhamo. Kunda moms veghetto rangu yavakandita ndikuchune uri wangu nezuro vakandiita hanky panky gaya ndanga ndakagara ntete vangu vakati yes iwe uri wangu apa ndiri ghetto youth ndiri wanga akasike kutanga zviri mumaziso atete ava momzi vari kutengesa bero Mupedza Nhamo vari kutengesa. Yeah man. Chakaipa ichi. Simplex. Thank you father. Yeah man. 2017 futi. Ayo, my 2017 my. Ichi last year. Alright, chanjiri chisingle chanjiri paridi. Iridi mronzi Wannabe. Alright. Exactly. Mronzi Wannabe. Okay. Yeah, sure. Chakaipa. Saka vamutanga kuita zvemusic mpinda muindustry yeZim Dance. Yeah. Vanhu vaimbo kuasista ndanani. Vaimbo kubatsira kuti maworks ako chichichi. Usvike palevel rawo izvi. Truly speaking, man, I want to lie to you like first I want to thank God
nechipo chavakandipa since kubva ndiri mudiki ndovaingondisimbisa. I want to thank my mom and my dad, especially my mom, ndovaindisimbisa music industry kuti ndiri pano. Then vanhu vanondiinsista, I want to thank my management. Big up on yourself, Boss Sinister. Big up on yourself, Tinashe. Big up on yourself, Niti. Big up on yourself, Mdara wangu anonzi Baba Vikela. Big up on yourself, Aseku. Those guys from the start, from the Shike Pandiri Pana. So me give thanks. Not forgetting Mdara Mad Minox. Yes, My father, my king, ndo Mdara wangu anotendereza futi masini. Zvokuti ndive pano futi ndivo. So we give thanks. Alright. Yeah. Saka Mdara, industry yezimdanzo mbiona sei. Was industry yenyu yamuri ine competition yakaipa. Ine competition yakaipa zvekuti unoziyawo. Yeah. Yeah, kune ma artist mahomba yakaita sana Sekala, Soja Love, Killer T. Yeah. Tikajeberana zvedu kusvika palevel iro ramusati pasvika Mdara. Yeah, sure. Yeah, sure. Saka mukuona industry ichizokusvitsai palevel iroro here pamberi. That's a good question. Yeah. Right. Let me start with this. Nichitanga kuimba, I never knew kuti career pa radio. I never knew kuti ndijarira pa TV. I never knew kuti ndijabuda pa newspaper. I never knew kuti mafans achatodaira ngoma rangu. Right. I have faith and belief. Because dai zvanga zvisingandibhadhare kana dai chipo changu dai ndakasiya kare. Trust me, man. I have another talent. I'm a fashion designer, but right now I'm specializing in the music industry. Because in the passion yangu, music industry. And I also respect my elders. Aguna musha usina wana wakuru. Yeah, this is. The likes of Soja Love, Anto Garaleni Pass, I learned a lot from that guy. I respect those guys based on I say colors and money. Do my elders, even though wakatotanga kuzvarwa ndisati ndazvarwa. Saka which means wakaona zvakawanda. So I give thanks. That's what it is. Yeah. But in level rangu jamani. Achida kugumira parodi. I think you understand. I think you understand. Yeah, if you look at my image and my lyrics and everything. One day. Alright. So, for makataka kuimba mimi. Ndapo ma big artist makamborona kuma collab. Okay, so far vantage kuimba ndaingo Shanda Ndega. Through management, and with chimbopusha mfano, chimbopusha. Manengi na chimbopusha, commander chimbopusha. Aba basat pauda collab. But the last year the collabs and the gaita. Have a collaboration na Raske Lebu. Kerebede. I have a collaboration na T-Guns. Mwembel. Song and get on a T-Guns I set up Buddha. Yeah, set up Buddha. It's Ray music. Yeah, man. Yakatopera kubikwa. But tulakubirisa ne video. I have also a collaboration Rukuya na XQ. Okay. Kina. So ndo zvino mafambiro azvirikuita. Saka pane pakaipa. Mwari vari kungoblessa zvakadaro. Yeah, zvinoita. Simba kunge njanji kana. Zvinoita. Simbi yedu aibeute. Alright. Injanji. Bozi chedu chikambani. Plus so far ndikushanda ndiri one man band ka. One man band ino include zvinhobo. Alright. Yeah, sure. Include zvinhobo zvakaita sei? Yeah, sure. Ndobata ma instrument akawanda ndiri one. Alright. Mukanwa mangu idynamic. Yo man. Saka ndambotaura vai ndobata reggae conscious, dancer, ghetto gospel, anything go for that. Alright. Yeah, sure. So why you wasarudza kuimba zindhanzo usitamboenda kuna hip hop? Mana afro pop chichi R&B chichi. Why wabva wachuza aiwa kwangu chaiko kuzimdanzo? Okay, trust me man. Ndakazvarura mughetto. Yeah. I always sing about reality. And the imagine zvandisina kana zvandisini. If you listen to my songs carefully, anotaura zvinhu zvinotoitika. Ndotozonzwa ndichitofamba but song yako yakaimbeka. Inondibata sha. Ndo zvinhu zvakaitika mulife yangu. Then ndongoirika ndotaura but life yandikurarama ndikutorarama mumwe munhu. But life yese yandoimba zvinhu zvandorarama. Man. You get my point? Yeah. So ndakadecide to dance
It's a ghetto thing. Okay. Yeah, Yeah, this is that's what it is. ine kune mchimba zvinoitika muimbe Reality. fake life Yeah. zvinenge zvichiitika mughetto ndozvakuda. Yeah, you can listen to this. Vanotengesa ponze nemaperfume vakadzi vakazvinzwa vanonamira seglu so kuzoti vaye vanobaya tatu bhebhi rako rinorohwa vaya kwanclu for the why hey muchidaiso ini ndiri muchiki sakaitailo for the why hey muchidaiso ini ndiri muchiki sakaitailo listen bamunini mbosachive mainini inini ndogona kupindira muchiki mukusona hembe makubata westi mukulodha kombi makubata ningi you see so vanhu vemugeto vanotengesa maponzi maperfume saka mabhebhi anongodita nezvinhu izvozvo aiziambara ende vamwe vanhu vanokwira makombi unotoona kuinda choti bobzi wanazara asingoda mwacho ndovanenge achingosketa zvitosangana nazvo mulokesheni saka ndo zvinhu zvatinozomboexpressa feeling pamike saka you see kuti life iyo haibate ini inobate vanhu vakawanda because they know kuti zvinhu zvitoitika reality yeah sure so it's done so it's our culture. Alright. Saka zambai manje mambotaura kuti zonzo management yenyu yaimbokurambidzai kushanda nevamwe kushanda muri one. Okay. Saka zambai manje Okay. ikwanisa kuvhumidzai kuti mukwanise kushanda nevamwe artist here chichi. Kana kuti ndakwanisa kutsva zvako. Yeah, no, it's not kuti like vaindibarabiza kuti yeah, you know haukwanise kusvika pane munhu ndotaura hangu ndichitenderera. Sorry. You know haukwanise kusvika pane munhu nekapu yakazara kana kuti isina chinhu. Wakasvikawo nekapu iri mukota munhu anokwanisa kuwedzera yozara. Yomani. Wakasvika nekapu yakazara munhu anoshaya kuti okuisira papi inenge yakazara kare. So inini kuti ndimire tichitendeze men background kufanira kunge ndine something chiri tangible chekuti ndakasvikira munhu oreda kutoziva zita rangu. Exactly. Inini ofuti ndaida kumirirawo ndimachuwewo futi inini ndisvikewo palevel rinayo. Okay. Exactly. Because ndichitanga over 2014 ndakutanga nekushanda nemabig studios. Ndakatanga nemastudios anga akachipa ndichida kuexpose talent yangu kusvika ndakuzoshanda nemabig studios. Saka panenda kushanda kumabig studios it's the right time you can meet my collaborations. Yeah. Trust me, man. Because right now I'm standing on my ground. As you can see, like Church Commanders are sure. Yeah, it's Juda. 2020 Judano. Alright. Yeah, man. Saka mdara mafans angada kuzokubatai, angada music yenyu chichichi. Arikubatai papi. Okay. You can catch us on Facebook page. It's Victory Mind Records. K Commander. It's KA Y space KA MANDA. Let me come again. KAY space KAMANDA. Yomani vari kuzinzwa. Sure. Apa mbadike. WhatsApp tiripo. You can catch me on 0775 227 053. K Commander Makwira Miti. 0775 227 053. Then K Commander. You can even recomplicated. It's K space KOMANDA. K space KOMANDA. K Commander. Trust me, man. Yeah, man. Blessed to you. That's a ghetto life. Yeah, boom.